Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Ngoma yaJah Signal inonzi Sweetie video yabiswa paYouTube. Zviri kunzi Jah Signal video Sweetie pulled down on YouTube for copyright infringement after he reproduced Charles Charamba's verse to the song Vanhu Vangu without consent. Saka Charles Charamba team rake ndo raita serabisisa ngoma yaJah Signal vachidedzera kuti aiwa ingoma yedu wakakopera plus kuti hauna kubhadhara. Saka handizivi guys munoti kudii, ndiani ari wrong, asi vazukuru vambuya nanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati Charamba ziraramba kukura team iri, vanhu vechechi indava makadaro asi mune jealousy igodo here. Mumwe munhu akati the issue yema copyright is very clear. You consult first with the owner of the original song before playing around. Baba Charamba did nothing wrong, absolutely nothing wrong. Akatadza kuteerera mutemo Jah Signal. Mumwe munhu akati Charambazi anzi Charamba akaimba bhaibheri rese, vamwe toita sei, ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati pasi navo vanhu ava vana Charamba vanopenga. Mumwe munhu akati ratoo jealousy chairo, vaona kuti video irane maviews akawanda vakumhanya vakunoripula down, moyo wakaipa. Mumwe munhu akati Jah Signal usadaro dzikama, asi Jah Signal ndamuona pa comment section achitaura achiti iye it is well but vasaiza zvavo abvuma kuti it is well. Mumwe munhu akati be creative and sing your own songs, that's what a good singer do, kwete kungokopera pese pese. Handisi guys munoti kudii. Mumwe munhu akati muchinyanya kuimba masong evamwe vanhu hapana chaunoverenga, kungoita sei kungoda kuimba zvinhu zvevamwe vanhu, dzikama iwe Jah Signal nevamwewo chidzidzo. Mumwe munhu akati handiti wakatora mari here kare iwe, so uri kutye, no need to worry, mari iyi wakaidya kudhara, because video racho riri kunzi ravhurwa zvisingaite. Saka zvinonzi dzicharambazi varwadziwa nekuti ndo vakaimba apa havana kubhadharwa. Mumwe munhu akati you should have followed the rules. Mumwe munhu akati Charamba ane kautsinye nemamwe maartist, it is not a crime kuita maremix using your own words, ndozvataurwa nemumwe munhu akati they removed the song but never removed malyrics and voices. Saka tinongoziva kuti ndiwo wakaimba ngoma yako inoti haswiti shingamurora hatina basa. Mumwe munhu akati I thought he paid royalties to the Charambas, that verse was clear. Zvinonzi zvainzwika kuti ngoma yana Charamba sei asina kubhadhara. Mumwe munhu akati thank you Charambas, you took longer than I expected. Saka vamwe vanhu vari kufara vachiti aiwa Jah Signal akakanganisa. So handisi guys munoti kudii. Thank you so much, don't forget to subscribe to our channel.